muri kutyeipa nhau iyoyi munorohwa nemheni nemheni saka zvinani mutobuda henyu munyaya yacho zvachose pakaipa asi pana wakamborohwa here kunoka pane vakarohwa muzora pane vakarohwa nemheni basi start life rakacheka nyika saka unodhaka murwa nemheni saka pakaipa dzangu nai asabhoka rohwa mudzinayi nokuti kana munhu uchiita zvinhu zvako uchiziva kuti izvi zvakaipa zvinenge zvakangoipa kuti kutozoti angana vakati zvakati taapa tv nezvinonetsa chimira chiripo muroora latezva racheche vakatoita mwana daende tinokukwazisai muri yeZimbabwe aiwaka ndaisa zvanza zvangu nhasi kandoda kumbomhoresa vanatezvara vangu ana mhofu hanzi inonzi mhofu yemukono here kana kuti mhofu yemukonyo aiwa ndaisa zvanza zvangu vamana baba nhasi unoka tiri munzvimbo yeDotito kuKajokoto village kwete kuKajokoto kuSohwe village rekwazvipindu ndokwatiri uko tauya kane nhau iri kutenderera yechimina yatezvara nemuroora zviri kunzika baba toti vana baba vakoma nevaning'ina mwana wemukoma ndokubva aita ane mwanakomana wake mwanakomana uyu ndokuchiroora aroora kudaro akazopesana nemudzimai baba munini vabva vaenda kamanje kune mudzimai yakasiyiwa vatone mwana vese zviri kuzikanwa muvhileji yese kwazvipindu naizvozvo tatiregadzai tisvike kapamba pababa vacho vari kunzi ndo vakaita izvi ndo nhau yatakukunzirai pari zvino rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndakazina kuda munhu wabuya inenge nada mari kachena inini tsara unonzi Shero Chipindu nauya mukutaura nezvaine handizive bai kuno akauti ndotomanikidzirwa mhosa yandisingazive but handizive nhau iyi mfunga ndomamiri andingangoita nemi asi chatanga toda kunzwisa ndechekuti makore ese aya mune mhosva imwe yamakambonenedzerwa here apa mhosa dzokunenedzerwa handina bhosi pakumbunzi ndiri kunzi unoromba he udii ndikatohwisana nomuning'ina wangu handina kumbonge ndarowa naye muning'ina wangu asi ndikazorovana naye nemhosa yekuti handiti hanzi uri muroi ndokuti baya handisiri muroi asi tanangana ndanga ndisingada hangu idzo dzimwe dziri kunze idzo ndikutaura dzemadzimai kuti pane imwe mhosva here yamakambonzi maita kumashure uko ine chekuita nemadzimai kwete handina mhosva yandikamboita nemadzimai ko sei iye zvino izvi zvakadaro zvaakutanga ndisingazive kubozi kana zvakudaisoka kana kuri kunenedzerwa tinongofanana nekunenedzerwa kwandiri kuitwa kuti ndozviri kuitika ndisingapasina zvandoziva asi sekufunga kwenyu ari kutanga guwa iro riri chinangwa chake chingave chiri chei akutanga guwa iro chinangwa chake handisingazondichipi bhozi munhu wacho pana akandiona ndichita izvozvo inyaya yekusaonekwa inyaya yekusaonekwa kuti ukandiona ndokuti ndakubata kuti ndokuita zvakati zvino akunamboonekwa baini
asi muchirungu vanoti where there is smoke there is fire. Hanzi moto haungopfunga here, hutsa haungopfunga here pasina moto. Ya zvoshuwa ndo zvamukuti andozviziva kuti upfunga here pasina moto handiti. Moto utobatidzwa kuti upfunga here. Handiti uzonzi kuti uku kuno utsuko kuno moto. Pamwe uni moto wacho ukaenda so ubvunza kuti moto wabatidzwa nani, unenge washaya munhu akubatidza moto wacho. Moto unenge uri pasi, chikushayika apa ndeabatidza. Chashayika ndeakubatidza. Alright. Saka tiri kuti isusu hedu imimi nhau iyi muri kuiziva asi nekuda kwokuti hapana akakubatai. Kwete nani sikubwezwa nhau yacho bhozi ndotonzi ndozviripo ndikufunza pana kandibata. Kwete kana kandiwana nichinzi ndokuita zvakati aiwa kwete. Munhu amuri kunzi murudana naye mimi ndiani? Munhu wandinoda naye handimuzivi zita rake but munhu wacho vanongoti vanguti ndinomwana naye vakamboniwana 2 naye inowana 2 handina bai. Handina mwana munhu eno mukadzi wangu ndo yanowana naye uyu. Patoda kunzwisisa paukama hwenyu nemunhu iyeye. Paukama sei nemunhu wamuri kunenedzerwa naye? Paukama hwedu nomunhu wandikunenedzerwa naye uyu. Aiwa ndakaviga baba wake namai vake ndiri pausawira. Vari matsawira. Ndakaviga mai vake, ndakaviga baba wake, ndakaviga mai nini wake. Haisi hama yenyu? Aiwa haisi hama yangu iyi. Ndisawira. Ndisawira. Saka hapana chimina ka? Chimina kukuti akanga azotora aroorwa nomwana wangu. Kana aroorwa nemwana wenyu? Mwana wenyu maasawira. Mwana wangu. Saka ipapo ndipo patatuura kuti mungonanga pakuti anga ari muroora. Kwete kuti ndingati anga ari muroora. Atori muroora. Saka asisawira. Kuzwa pakuti netsa nekuti tambonzwa kuti nhau iyoyi kuna mambo iriko. Saka sawira kana ari sawira kuna mambo nyaya yacho inenge ichienda kunoitei. Ndozobva kuna mambo richiwira kuti makaita mwana nemwana wasawira. Mhosva yacho chaipa pationi. Tanga tasvika nekuti manzwiro edu isusu tinonzwa kuti muroora wenyu sezvamazotaura pamberi kuti muroora. Ndo manzwiro atiri kuita nhau iyoyi. Nekuti kazhinji kacho tichiedza kubatsirana. Handiti maona tine mupurisa wamambo. Chinenge chiripo tine gurukota ramambo. Very good. Chinenge chiripo ndechekuti tikaita nhau saizvozvizvi ivo mambo vanoiona futi nhau yacho handitika vanogara vatozoti munhu wedu abvuma. Chingoripo chete ndechekuti hazvichaendeswe mumatare kwakutongotaura kuti iwo zvawaita izvi daiso. Asi kana zviri zvinenge zvine kuramba mukati saizvozvi ndopamunozona makunzi chiuya kunoti kurukuri. Ende kana zvazonzi mambo vanenge vakuti wakambonditambisira futi nguva. Hazvinoitika. Saka kazhinji kacho nyaya dzakadai dzechingoda kuti varume zvinowanika izvi mukurarama. Nekuti kuti muzoona tati tauyawo isati gare kunotonga kutotanga kutiona. Handiti but mukazoona taakuti hodhi kudai tinenge taona kuti utsu hwanyanya kupfungairawo. Chokwadi. Agedza timbonzwa kuti hapana moto unozopisa dzimba here apa. Alright. Saka zvinge zvakanaka kuti imi mungotaura nesu zvinyore. Avo vachienda vachinopawo report back kuti tikwatataura naye ati zvakati. Zvichokwadi vana venyu vari kubvuma zvakaita sei? Zvavakatadza. Asi hatisi kukumanikidzai kuti mubvume zvamusingazivi asi kungobatsirana kuzoitira kana mutongo wekwamambo yakuzouya zvisazonyanya kukuita sei? Kukuremerai. Aiwa hapana ndataura ndipopo kuti hapana zvandinoziva baba. Shumba inini pandoda kunzwisisa kuna baba ava ndechekuti achiri muroora wawo here kuti aimbenga ari muroora wenyu? Iya muri kupomedzerwa nayo. Wandipomedzerwa naye uyu? Aimbenga ari muroora wangu, muroora wedu. Ndikati wangu inini muroora wedu. Akatoita mwana mumusha umu nemwana wenyu? Akaita mwana nomwana wangu. Wechipiri mwana ndiye akunzi wababa. Wechipiri ndiwakunzi wababa handimuzivi. Kuye mwana wenyu paakanzwawo mashoko iwayo ekuti mune mwana nemukadzi wake akakutiwo chii kwamuri nini?
iye mwana achiti ndiwe achanzwa mashoko iwayo ndibva aenda mudare kwa mambo atanga kuenda padare pamambo uyu asati ava uyu ndibva vaendesana mudare ndibva vatongesana ndibva vatsitswa nomwana vatsitsa kumwana wangu kuti no kiwe makore acho yaya uri kunenedzera baba here zvikanzi aiwa ndobva zvikanzi aiwa pana muswa budai kubuda ndobva azoenda futi kudare kwa mambo kwa mutumba aenda kwa mutumba uko asvika kwa mutumba ndobva apinda mudare futi mamambo ndokunzi raiti iwe mukadzi uri kugara naye makore mangani ukamusiyana nemakore mangani ndokunzi pano 18 years wamusiyana nemakore 18 years saka utoudza kuti baba wako ndovano mwana here zvikanzi ndozva ndikufunza kuti baba wangu ndovano chii ndovano mwana zvikanzi no nomukadzi akati mwana asi wababa wake nani baba wacho handivaziveni mwana ndowani ndomuri komo murume wangu wakuharare ndobva wabvunzwa murume kuti naye mukadzi akamboenda kuharare zvikanzi zvikanzi ko wakagara naye here kuharare zvikanzi aiwa ndakanga achigara kuharare makasiyana izvozvo 18 years zvikanzi zvikanzi alright iwe saka nyaya yacho ndeipi macho uda kuti araramise mukadzi uyu kuti kwa mambo mutumba ndokuchinzi nikisi ini ndandati mimba ndeyachi mimba ndiya baba wangu zvikanzi aiwa mimba ise baba wako kwanzi wazvinzwa kuti pakachisenza munhu akasenza kuharare ndokubva mimba iyi kubaba wako wazowana mimba ipapi zvikanzi aiwa zvingonzwa kuti awanhu vanhu kumusha zvikanzi aiwa chiferefeta unze kuti asi kuenda kumurume wake kuharare wacho adomupa mimba pangachisenza kwacho kuharare kwacho pandonasunzwisani pekuti pamangaenda kwamambo kwamuri kutaura kwamambo aiwa ini handa kuenda ini handa kuenda inyaya yekunzwa okay nekuti patisinganasonzwiseni pekuti mambo vanoti hamusirimi muridzi womwana makanzwawo here nemakuhwa sezvo mutaura makanzwa nemakuhwa makanzwawo here nhau yekuti pakaitwa madna nemwana kutesta mwana apo ndo pandisina kunzwa manje saka hazvina umbowo hwekuti hamusirimi kana kuti ndimi akuti tindini handisikundi kuti handisi kwete indini Leonard Sabo Kuzipindu ndinova ndinotungamira dungwe riri muMazipindu. Nyaya iyi ndakakanzwa mwari mwezi muse Friday kuti mukomana anochimina akati izvo inini anopomera mhosva yekudaro nomutema nodemo nokuti mambo yanga mupurisa yanga uyu murume yanga ataura kuti kana usina kubvuma chatora ng'ombe kwaSabhuku danga kwaSabhuku kwachatora mombe ndikati ni kwangu azviite ndizobayire shava ndakaramba bayire iwe uchizvinto wewe saka ndo mazero yangu ini handizive asi sekuona kwenyu kungave kuvengwa kwavaitwa here kana kuti pane chokwadi chiripo apa izvo handizivi handina ruzivo nazvo nokuti uyu mwana wangu uyani mukoma wake aripo padhuzefa mukoma wake uyu ane maziro ari kuita mukoma uyu aripo mukoma Zvipindu yezewo vanozi inoziva nhau iyi Zvipindu yese village rese mubvunzo wangu unoti tiri kunzwa mukoma wenyu ari kupomerwa nhau yechimina ndezvipo zvamunoziva pamusoro penhau iyi nane zvandoziva hapana saka village rese ringave riri kuziva imiwe mhuri yacho futi vari close vacho musina chamuri kuziva zvinogona kuva zvichiitika baba mukurarama izvo ishoko zvogona kuva zvichiitika izvozvo asi nanda zvandoziva hangu kana pamba panga asati apatsika mwana wacho hamutomuziva tombomuziva nachiso chake icho asi yezvimurora anogara ku agara kumba kwawo kumba kwawo kupi muvhileji muno here kana kuti ane kumusha
ndinonge muno village munangotendera munombati kusangana nasandasangana nezvangu. Alright. Ko Imimi vacho muri kupomerwa. Muroora wenyu uyu mwana wake wekutanga anova muzukuru wenyu nemwana waainaye ari kufungidzirwa kunzi ndewenyu. Akura zvakadii? Mukomo mwana wekutanga. Dakinzano. Andakaenzana nevanhu. Kupedza pachikoro. Alright. Akatopedza form 6. Akatopedza form 6. Ko uyo ari kufungidzirwa kunzi ndewenyu akura sei? Uya kufungidzwa wangu ndo wangu. Tingapomenzeso nani. Pano mwana watingapomenzeso panapa. Kumakore kufananidzira. 5 years, 2 years, gore 3 years, 4 years baba. 3 to 4 years. Una kusaidia jenga mwe. Alright. Inini pane mubvunzo ndanga ndinawo kune ndokuti imimi matitaura kuti hapana zvamunoziva. Pazobvunzwa dzanogara kupi taona maakutaura imi muri kurevani. Kugara kwanotaura kuziva kwandinoziva ndiko kuti baba muroora uyu akaroorwa nemwana wangu, mwana womukoma wangu, akatondipawo gatete mvura ini ndichitogeza. Mapanzisa ane mwana wake anonzi Fadzi. Rutendo akanetsana nemudzimai ndobva vanetsana ndobva vasiyana kuti tizoziva kuti zvakafamba sei kuzosvikawo pazvanasi. Ndinganyeba ndobva ndasangana naye futi. Kumuzukuru wangu ndotogara ndikaonana naye pafoni. Inini panga paine mubvunzo wangu ka ndepekuti imi mamati hamuzvizivi uyezve hapana azombokurukura achiti nhingi, asi mawanikwa maakutaura imimi kuti muroora wangu zvamataura zvezvezve mamazvawana kupi musina kuudzwa munhu uyezve musina chamuri kuziva nezvechimina. Aiti nyaya yechimina inini kutora chikwadi. Ko mazonanga sei kumuroora iyeye? Kunanga kwandaita kumuroora vati ava muroora uyu mukadzi ndo muno muroora akanga akaroorwa nemwana wangu akabuda akaenda. Kienda kwakaita handiziviwo, kana kwakanetsana nemurume pamatare ipapo ndanga ndisipo ina handizvizivo. Ndakazoona mwana aega Fadzi asikuru ndizvozvoti uraiti ndizvo kana mwana wangu kuti kuti angonetsana pazvasiyana ndokupera kwazvakaitawo ndokuziva kwandoita kuti dzoti amai vakazofamba vachienda kupi vachiita madhira api. Izvo ndizvo handipandogumira papa ndakwanoenda handizviziva. Ndofunga pamwe muda ndiriwaindi wozi imimi pamapindira kutaura kuti uyu akazodai akadai isi takasina kumbotaura nezvake. Manga mamuzira kupi munhu iyeye? Isi dai matotanga kubvunza kuti nai muri kutaura nezvani, but mangouta quick to say aiwa akadai amuri kutaura nezvake mamuziva sei? Muroora uyu akagara pamba kwavo bhozi murume wangu mwana wangu mwana mukoma wangu muroora uyu. Alright, regai ndikubvunzei zvizere nofunga shona pamwe ndio ingatadzonyatsobatika. Vari kuti mhinduro dzenyu semapinduriro amaita maziva sei kuti muroora iyeyo ndiye muroora watiri kutaura nezvake panyaya yababa? Ndangosvika nasingaziva ndonyaya mutoora wozi nyaya yasvika kapo nekuti matotaura kuti hamuna chimina chamuri kuziva, hapana kana zvamuri kuziva, asi pataurwa nyaya mabva manongedza kuti neeji yemwana muri kutofungidzirawo nekuti mazvawana kupi dai matanga mabvunza imi kuti ndiani kwatiri kutaura nezvake, hamuna kutombodaro. Alright. Aiwa baba, sorry zvenyu. Inini ndandiri diri rokuti mwana iye muroora muchataura pane mwana wangu anonzi Fadzi. Ini zvokuti zvakazobudawo muno vachirambana nemwana vachienda kwavanoenda handizivi hangu kuti vakazofamba vachinenzera dzipi kuti vasvika padivi pazuva ranhasi pazonzi kune zvakati kutaura chokwadi handazvandoziva ndopandogumira ipapo. Inini mubvunzo wangu wakamira wakadai baba, pamwe muri kutadza kundinzwisisa. Totizvo tanzwa kuti vanhu vari kupera neshumba kuno muti kupi kwacho hatisi kutomboziva kuti kune shumba isu handiti
tobva tati kweye mwana akadyiwa uyu anga ine makore mangani, mobva mati uyu anga akuma 3 years. Ima hapana zvamuri kuziva nezveshumba. Zveshumba ani maona manje. Azviwanika munhu waMwari. Ndaona panyaya iyi ichokwadi vanhu ava vanyanya kuti ndeveukama, so kuti vagone kunongedzana kana kubuditsirana chokwadi zvinotinetsei. Vanochengeta kana kuti kuchengera nyaya yeukama kuitira kuti vagone kuramba vakagarisana vasapesane. Asi chokwadi chaicho mafunga vari kuanzwa, tisiri kuvati ichokwadi kana kuti manyepo, asi kutenderera kwenyaya vari kukunzwa. Maitikiro ezvinhu nemataurikirwo azviri kuitwa vari kuzviziva, asi ndinoimba kuti vari kuchengeta, vari kuchengera magariro ekuitira kuti paukama hwavo vasazopesane, asi nyaya mavari vari kuinzwa iri kutenderera. Ndizvo kazviri kutaurwa baba, muri kuchengetedza ukama. Ika kuno munhu ndimhenya kutenga mapondo saka takucha asi manzwa vari kuti iko zvino mheni chaidzo dzachipa dziri kunzi dziri kutengwa nepondo dzinowanika kupi? Ingotaura saka inyaya yekutyira ukama, vari kutya kusara vanhu vakapesana, asi nyaya iri kutenderera nokuti izvozvi kana kubva zvatasvika muno tatobvunza misha inodarika 5 tichingonongedzwa chete kuno, tichinongedzwa chete kuno tisati tatosvike pasabhuku tichinziendai pamushauri pakakomapo. Saka munoona kuti imimi vacho muri pakakomo kana kuti makapoteredza kakomo, ndimi vanhu muri kutaura kuti hamusi kuziva nyaya, asi village rese richiziva nyaya. Pauya uyu panomba nambo mukwenya kuti sakati nambokwenywa but abuda musaga ega. Azobuda musaga ega. Vabuda musaga. abuda musaga ega abuda achiti kuti apa anga akutaura zvokuziva kwacho ndinoziva ari wemwana wangu. zvanga zvazobva kupetesera kutaurira sei kuti ndiye muroora watu. ndosaka ndati imimi munyarare bhosi rechitaimira panozobudwa musaga saizvozvo vazoita vanga vamuziva sei kuti bhosi hapana ambo waintrodusa kuti tikutaura nezvanhenga asi vazowanikwa vachita sei pamusoro imimi maintrodusa kuti ndiri vatauya ndisi vatakuya nawo handiti. Saka inini ndotaura zvandoziva maererano nenhau nomuroora wakandipawo mvura muno mazvipindu. hakuna mumwe muroora akakupai mvura kosei manhonga iyeyo ndo pane nyaya yediva kuti imimi varoora venyu vakawanda sei mazopatika maakutaura nezvaiyeye imusina nyaya muri kuziva. Nyaya iyi kutaura chokwadi inini kuti ndo zvandoziva bhosi nyaya nini kutaura chokwadi ndikatenge bhosi papakapa matondidzvanzira pachikona sio zvokuti kana kufema chako handichagona kuti mandidzvanya pachikona nditaure kuti kuziva kandomuita munoda akauya musha ndiye ayo ini zvokuti dai matotibvunzai kuti imi tine varoora vakawanda pamusoro baba tinovaroora vakawanda. Ini zvamuti nyaya dzamafambira pano handizivi kuti mafambira nyaya dzipi kani varoora wangu wakatowanda handiti. Saka inini handikwanisi kuramba kuti muroora wangu kuti chii kuti ndizive kuti uku kumberi kwakazoitwa chii handina zvandoziva but varoora wangu wakatowanda muno. Nokuti ava kwavataura ka havanga vasina kuzonongedza kuti nhingi asi mabva mangopinda muchitsanangura ndopandati ko usei mazopinza muroora uyu kunze kwevamwe varoora vese. Mubvunzo wangu uri kuti asawira muno ngatiti mune varoora 5 isusu tangoti pane muroora ari kunzi ane chimina naatezvara muno pane zviri kuitika. Imimi sei mazoti imimi inine maziro angu uyu muroora wangu uyu muroora mukadzi womwana womukomana pane maziva matore minyetsa yekutsiti kudzai muzotora ipapo ekuti kudi moda tiri wainde munyasoona pamabuda musaga tidzokorora bhosi echirekodha handikuziva kuti kurekodha musarekodha zvenyu musarwainde zvenyu inini zvandotaura inini pandingotaurauka ndikoguma ndakada bhosi handa zvandoziva kunze kwokuti kana muroora
Vamuti Muroora mune Chimina muno. Inokutaura chokwadi. Muroora uyu. Handitomboziva kuti Vachimina cho vakasangana kupi kana chii handina zvandoziva. Asi nawo muri kungoinzwawo. Nawo Ichitaurika iyoyo. Ichitaurika muvanhu. Ya, ndonge ichitaurika but ndongosiyana inongosinana basa nazvo. Sezvo mati mimi zvazara munyika mese munomuka. Handiti? Asi nechingopfuura handina kana basa nazvo. Bozi handinei nazvo handina dhiri nazvo ini. Ndingozvifambirawo nendichienda kwanendichienda. Saka mati muri mhovhu. Mafungiro angu kamhovhu murate zvaro. Mafungiro angu andichita ndeyekuti patabvunza isu kuti nhau yeChimina iri kutaurwa muno mhinduro yenyika yadai kuti nyaya yatendera zvokwadi asi ndiri kuona semanyepo. Munenge mapinda munyaya yenyu chi zvakanaka nokuti mukatanga mairamba ichocho mwadhumana munhu wamwari utovacho kwadi zvakanaka tingaseutendere chakanaka. Vanhu kana vanzwa vachitaura nezvo isusu tesina basa nazvo tichingofambawo tichitozvetiba mabasa edu kuti vanhu vanongotiti iwe wasina chaunoziva haunoti kwendadiwa naye vakomana ina zvandoziva bani ko iwe handina zvandoziva ona ipapo ndo mafambira kuti handina zvandomboziva kuti Chimina kuzopa pane Chimina chakaitika chii chizosvika kuti pane baba vakatoziti vane Muroora handizivi. Yanga isiri pakuziva, yanga iri pakunzwa pamanzwiro. Muri kunzwawo sei? Sokunzwa kwamaita imi vanhu. Sokunzwa kwamaita muchifefeta muchiuya uko madirector ndipana handiti. Ndizvozvo. Kubva mati mabvunza vanhu vakati wandei kubva uko uchiya kumuchidirector kuti endai ipo pai. Endai ipo pai. Handiti? Saka ndapindwa semubvunzo wenyu wamataura kuti tadirector pandabva uko chinzi Tamira Mushaka wana chinzi endai apo. Saka ndataura zvandoziva kuti ndagumira papa zvandoziva ndizvoti nyaya yamanzwa iyo kutaurwa iyoyo muri kungoinzwa nevanhu nawo umboona umbo handina. Saka changa chichinyanyodiwa manje nevatori venhau. Nyaya yavanoda ndeyekuti imimi munotsanangura ichokwadi kuti nyaya yamuri kubvunza nezvayo muno iri kutenderera. Ini ndakangoinzwawo asi handina umboonayo ende handina chokwadi nekuti ndizvo here kana kuti handizvo. Tinongoinzwawo ichitenderera semanzwiro amuri kungoita. Muri kunoti munenge manyatsobuda. Zvine mimi makagara mabva mati handiizive but mozotiindiketera kuti Muroora wangu wepapa uyu akazenge udayo bvanetsana nemwana wangu ndokubva aenda. Inyaya yamutaura ikai inini ndogona kuti taura ndichidaro nemhaka yekuti kumberi handina kutaura chokwadi. Ndadzokora handina kana imwe statement futi imwe kwanzinotaura kuti inini semaonero angu panhau iyi muri semhuri kudai so munika kutyanana kamunoita nenhau yambotaurwa kunzi mheni dzachipa izvi dzimwe dzacho hasi mheni macho zvitori zvibhakera chaizvo muri kutyanana kuti ndakataura kudai so ndinosara muno ndakatemwa kana kusara tisingatarisani mumusha. Aiwa taura zvi hatitemane tingatemani paukama wedu titemane yani. Tazoona zvakakosha kuti tinge tichisvika pamba pemuroora wacho ari kunzi ndiye akaita mwana nababa vake asi takawana ari machira chete.
izvozvo but ndini zvakaitika. Alright. ya akai muri kutyira upenyu Upenyu mwazoka kuti viga akafutikira mangwana. Unotonzwa imwe baba unotozodzoka makutora chai. Darweni. Darweni anomira zvakanaka. Darweni iri kutopisa. Kwazvipindu. Baba nasi kutoringana asi sopa achazokudai yenyu munotozonzwa kuti kwasara kukadai. Apa network iri kunetsa. But zvimina muno muzvirimo. Uko tina mutano. Nyengana namai. Kupiko. Munofiti Mazvipindu. Asi mimi makanza chimina ichochi hamuna kuinzwa here yabuda pamwe chete kana uye chimina chemuroora newe ana amai. Takanzwa iyo chete. Yabuda pamwe chete. iyo mati yakamira sei? Tauda kuti ifambira futi. Aiwo kunotoda kutosvikira Ya iyo mwana anodanana namai wake kandora namai wake but yatova nenguva inonetsa nawo yachona but vanhu vanoziziva. Asi ndewe zvibhagera futi mwana wacho. Maya asi wezvibhagera. Ngoti kuti nawo uchadze usimudzwa musoro nayo kuti masabhuku edu anditi. Nevari kuita zvimina wachona kuna kuti mwana ana baba kana sekuru nemuzukuru saka kuti itaurika isina uyege kutoitika nekurorwa kwemanda eji futi iri kuitika futi muno zvingoziva zvakadaro. Kwayo iyo mwana yamurutaura yekumhiru kweyo baba wacho varipo pamba? Vese varipo. Baba wacho ane vakadzi 2 but yandola mainini mukadzi wababa mudiki. But obvious tikavabvunza vanoti havazviziva. Mudara pane munhu anobvuma mhosva here kuti ndozviripo. Mhosva igara inongoramba but zvinhu zvizotoitika. Masabhuku magara nemapasi anokuudza hai but inaudze kuti anenge ari bhururuti aende kwamambo nobvisa momba akwanisa. Saka dzinongotaurika dzingotsikwa zvizvi. Sabhuku ndiwo. Vane vana vavo vakapa kuti unotongwa kusvika wapo unotongwa kusvika wapo but yedi ndivava. Sabhuku ikoko manje ndiyari papa. Yedi ndivava but vane mwana wavo anotonga usaidi iro vakapa kuti fanira kutarisirawo zvinenge zvichiitika uku. Saka zvekusaziva kuti mwana wacho anenge akavaudza here kuti ndozvakaitika kwamuka ndipo kuti nditsanangure ndinenge nditarisa kana kuti haana mangona akangopedza sezvo anenge ari vakoma nemunin'ina ari kutorwa mukadzi nesabhuku wacho. Atiri kuwestirwa tema. Mukadzi wacho ngatori chokwadi kuti mwana ndewatezwa munhu. Fair game. Ndakutaura mwanangu manzwa fair game kana takabala ku TV. Asi ticharowa lebeli TV. Shuwa muchandirovesa kobala. Zvakaita ndezvokuti kana tichirama tichigara mukadzi wamutaura nezvazvisoka kana panhama hawe ndonyambere mabasa ndizvo anochera mvura usiku kumapasti ndovungatane about zvokuma 10 12 years andizvo zvoboys aoneke kana pakati takafina pa next door chaipo atenzwa kechevo vakafa haana kuwanika iwewe ede ikoko galotaura cho iye ndiye achakudza chokuri kuti azopihwa mwana latezvo zvakafa atisa tatosvika pachiroza kuti papa nevana asabhuku chaiva kamudedza kuti uya kuno kuti titaure kuti takagarisana sei nemazvipindo kurufu hauyi kana anogara ipamba pake chirudzi akaramba kuuya kusaka tinogara life yekuita sei nekuda kwamabasa azvitototi kana mukatendeka aiwa vanenge atotipironzi but vanhu vaviri ngavataure nyaya dzavo mwana akuenda kuchikoro misheki asungwa woyo misheki asungwa nepolisi iye angaendese mwana andaeji nepane murume anovakadzi 6 ndatoziya atotorwa nemapurisa yava kuna amai mujuru yacho andaeji atikutaurira mona chakaipa chete kungoti vanhu tinenge tangochauti umuti nyingi zvita zvakati but alright tinorarama sei
pana Nyaroma tichirarama munoona pamba panga ndakagara inini pamba murume wangu akaenda 2010 15 years pasi banditi but ndakagara zvakanaka ndinofamba masikatini saizvozvi andisika ndinochera mvura yangu live sikatini kwakaitika nhamo ndinoenda food for work taita nefood for work taenda but munhu iye haaite food for work haende kunhamo apa pakafiwa panext door apa pakafiwa haaende anenge kana sabhuka ati uya tiende zvakazodai zvakazodai hauyi kusaka iye muridzi ngaatauri mbune nyaya yake nekuti ndivo vari tune murume wacho ndo vanyazoziva kuti maitire kuti pazoita mwana zvakafamba sei kari kuenda kuchikoro mari yemukadhi yemunofu apo ndatedzwa buda ndibuda une murume chokwadi zvinonzi vakaudza mwana wamukomana uye ava vana vari kudhari naenda unavatakura nemota achinoti uye hanzvadzi yako usamurazi ko kunyebe ngavataure nyaya dzavo dzikupachena veko ndototaurwa nyaya nevanhu dzikutoitika handiba vakakumbira uri mukadzi wavo vakamubatira mombe yange iri yei uye akatokumbira sori mukadzi matsotsi auziva nyaya dzavo vakutocha kuti zvinhu zvakutobuda zvichiita sei ngavasati kutaurwa nyaya dzavo nevanhu vamataura nyaya dzavo raivi kuchakubhadhara saka mhondoro inonyepa futi yakazozvibata kudai zvakabatwa nemhondoro nezvikiro vakati chii zvikiro funga kuenda dendemaro nhau dzemvura idzi zvipindu iyoyo muvhireji mako makasviba mune zvimina zviri kuitika vataurwa vanhu vachiona iye vari kutaurewo muroora uyu newo amai nemwana vakataurwa futi kumhondoro nemumwe waunzi arara nembudzi wokwajamu newo mombe futi saka vanhu vari kungosangana zvikungobuda papapa but idzi dzati kutaura idzi vanhu zvamai manje dzakatobuda kudhara kuti zvitozobuda zvamai manje so inhau dzekuti vakuru avevhireji vanga vakufambirawo nhau dzemvura kochichikuitika mvura isi kunani pavanzigadzirisa izviri kuitika pavanogadzira vachinounganidza mhondoro dzinouya vari kudare oranga vari vakatanga batwa zanzoni no kumusha wakwe dunhu rako rakasviba rine zvimina so saka iyoyo mwana wake aita chimina nemuroora koita mwana kurara naamai vake saka ndo mabudira azaita ndo patutoona toti ndozvakutokusvitsai kunoku imimi zvode papasina kubatwa nemhondoro emude musina kusvika kunoku dai dzakangotsikiwa atisvitsa pamba penyu ndechimina chiri kuitika munzvimbo menyu uyezve tine ruzivo rwokuti mimi nhau iyi muri kuizivawo tatobvapo pane ari kupomedzerwa wacho tikakurukurawo naye mudzimai ndiye hatisina kuzoona saka tataiwa handei kwaamweni tinonzwawo kuti vanotiwo kudini nenhau iri kutaurika ndinomuita zvokunzwawo nemakuhwa kungoita zvokungonzwawo handina munhu akambonyatsonditaurawo nhau yacho kuti ndozviripo makanzwawo kuti chii ndinongonzwawo kuti hanzi muroora akatorwa mukadzi womwana wangu akatorwa naye baba mimi akamupa mwana saka ndozvandinongonzwawo saka ndinyatsozviwo nazvo maningi asi tomboti ndezvechokwadi hatisi kuti ndezvechokwadi dai tomboti ndezvechokwadi munotiwo kudii nayo nhau yakadaro murume wangu akafa ndiwaitinyatsozvira uyo zvangu mutorwa saka inini nhau yacho handinyatsoziva zvatamira sei nekuti handina akambonyatsondiudzawo nhau yacho ini nongoita zvokungonzwawo makuhwa saka ndinenge chiti pamwe kunyepa mwe yechokwadi dai maona mudzimai wacho pamwe ndainyatsoutsanangura kuti ndozviripo dai maona iye muroora wacho pamwe ndainyatsodzigona kuzotsanangura kuti ndozviri papi ndozviripo yo mavaona wati kuti waramba vari kuti havaizive nyaya muri ezimbabwe ndo nhau yatakupai muzuva ranhasi tataura nababa mazvinzwa zvavataura tazoyawo pano pamusha uno tasvika pasina munhu uyezve
tiri kufungidzira kuti nhare dzinofanira kunge dzaita basa. Vazhinji vari kutaura ivo kuti havasi kukwanisa kunge vakasununguka kutaura nesu sezvo vari kutyira upenyu hwavo. Hatisi kuziva kuti chinotyiwa chacho chinyi, asi vamwe vauya vachizezera vataurawo hanzi kune mheni dzinoita $2 hanzi zvinotyisa nyaya yenyu hatikwanise kunge tichipa uchapupu. Naizvozvo tichamirira nyaya ichasvika, hakudare kwamambo ichasvika, inguva chete. Tinoimba tichange tadanwawo ikoko tichazokupai nhau iyoyi zvizere. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatsakanei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.